iye. Pakuti. Aneshi. Chamwa kana madongi maviri satani zviruka. Mombe ane 48. Wow, kusiyasina mukazi. Ngoro iripo. Ngoro iripo? Ngoro ngoro iripo. Mama ane ngoro. Uzengono ndiwanzira. Ndakashitambura nekutsvaka ngoro ere. Asi ngoro. Mazibhuru ake anosunga pangoro kana makamira kuseri kwaro hamuoni zviri kuseri kuri kukura kwemombe. Tiri sei guys, nhasi tiripo pano tichibatsirana nabhudhi vangu vaZengaudzo vachirova zvidhina zvavo. Unfortunately havana kuzokwanisa kuita sei kunge vachizvirova vazuva usiku because kwakanga kune musangano saka wakanonoka kupera. Then pane nhau yekuti Dhakaboy wao waibatsirana naye ndofunga kuda kwagwadziwa nekushaya neusiku. Makaitei munhu vaZeng? Hapana zvandakamuita. Makati sei wadziwa pamwe kana kuti wakagwadziwa? Kuti kana kuti kuinspire waone vamwe vanhuwo zvakashata mwiri. Vazengi haisi theory saka ndechita sei? Wow! Ndopinda mukati. Ndopinda mukati. Muchenjera kubva kunomba nemanga. Manga ndotobva nawo ndodi. Saka ndipe chipuranga ichi. Imi fila yekusvika makomba azara. Ndechidayo so. Ne 2 hands kuti tikurumise. Musarovere sterek munotosoro. Seizvozvi. Ndoza nini mote zvakapota wani? Imoita kakapawa bichana. Ukapawa? Kapawa bichana kuti kunyanyisa gozi mozodi. Mozotosoro. Kori mwe yacho ntochiya chinoza rifoshoro kumpira ufoshoro yangu. Ya kana madero manje. Chipinda apa. Musuka yonyorova yes. Musazvida pasai. Hazi? Zvakatemuka. Kandadai ndoita sei? Ngomutsa zvakadero mbu. Tinditrai mastrategy toni. Tasei. Ndoisuka. Kana kuti chirega ndite zvekusuka inini michingomira mundani. Because masikiro amaita yandibaisa. Yakubaisa ipi? Yaramba. Plus yanga yakaoma yanga chidambonyikwa. Mina ndise jeje. Jeje atete utoshika. Oh. Dhakarenyo handiti makambona madzimba kumwe. Saka dhakarenyo munorohwa kuti rakasangana. Munokanya-kanya kudai. Kudai? Iro rakanaka iro riri kuinda kuri. Iri rakati. Iro. Saida kuira kwamakatsika kuti. Iro munongoti nemaoko kumusanganisa. Oh. Unotaura kuti vangu makapfa basi. Zvinotaurisa. Ndiani zviki? Saka kudereda kuti Rozobuda nchita zeri manchita zere. Ndiani? Unotaura zvozo uikwase. Oh, tamusi kutaurisa zeri. Unaona vatemba basi. Vatemba lengwa chikwazvida. Chala anoramba pabasa panotongwa mafirimu kudai achibuda paTV. Ayo. Kozi guru riyambuye. Kemi baba vanosinyikire pikemi. Chipero chokuizvozvo. Iwe mai of you. Vane zvikanga zvavanazvo. Zvikanga zviri kumba kwangu zvose. Saka muri kuzvishandisa.
Aiwa. Saka uyai nechimwezi. Nekuti apa chamirira hwani zve. Asi tinofamba sister. Nehwani here. Wozve zvaramba. Wozve zvakafanana chero. Mungomirira kuti. Oh! Speedy. First time munosadza maoko enyu. Sadza. Kuzadza hwani. Ini ndinongorovera mugomba kahwani muburire foro. Enyu akakurawo. Tongu tudiki. Asi akaenzana. Zvokuta mukobva nemako madoko amuzivi. Makamboona Ndakakutsayiwani ame. Mbotamba. Parise hapo. Pakati hapo. Pakanaka dewa. Pakati hapo. Panongoshota radio. Pakanaka dewa. Pakanaka kutsayiwani. Kuti dai foshora yenyima adi undokumbira yasekuru yakakura ino. Morichitira kumheya. Ichi chinotora dhaka risina kunyanya kuwanda. Saka chinonyatsokukara. Zihombe iyi. Darike. Chero neuku. Yapo. Oh, korerino. Ndozvikora zvose. Asi vandotodzidarikidza kuda fanika yenyiyo ichitobva unoyotenda kupachiruku. Vanodzidaridza. Ngaidarike. Iri ubudisa. Hai. Ndoti hashamwari vepano ari zvimahara kana uchida sadza gobora zvitsiga zviviri ndo zvesadza ovaimbwa dzinove dzinde uku moto inawo handini waitora ni moto ndindaidzima ndobva paya akada kugeza ndomuti sipo iri pano kugeza tsiga zviviri. Saka ndakamuona kuti manje munhu asingarizini pakuti zvitsiga zvandaimupa panyaya yekudya nekugeza nekusvuta zvaingofanana nezvaaigobora musi wanenge achishanda. Saka akashanda basa akabvisira achikuita mari chekuita kandindaiti ndobva mari yazobuda ndamupa mari yake yakakwana. Taona kuti basa racho richirega nditore windi ndiwo wandakaenda wepangu ngozi zvazvononesa ainda kuti wasvika waramba kuti basa tasarigwa ne3 days ndobva akauti kundakuda basa ndopa basa ndogeza kuti gezai
Iwe niko pana. Makarwa. Ndakuro. Azviri zvaivandiitira manje. Mwana wangu anogara kuSATU. Wandifonera mukoma ndoda kutengesa mombe. Saka uyai kumba. Tizoona kuti munin'ina wangu kina. Tizoona kuti mombe totengesa ipi ende sei pane chirongwa chimwe chandinoda kuti ndikape. Ndatobva kuno ndaenda kuri. Panoda masabhuku, panoda mapurisa. Foni yake na mzee aishanda kufonera sabhuku mapurisa chichi. Payakangotsvetwa pasi foni. Ndobvateja. Plazangazi ati mari yemombe iri kusendwa mufoni imomo. Apa foni iya manje. Uya mudzwe foni ana kuridza kufunga foni nekuti angari busy. Paakahoti manje otaura nevarungu, akaenda kune varungu. Zviri kukanikwa mari ko. Akadziredzoda kukanikwa mari foni apachi. Wadzoka kuni. Ngoma foni yangu hapa. Mamboona wewe. Foni anditi yakachingoshandiswa nemupurisa uya muzangwa uya chichi. Ndinamboidi. Mboibata, ndinamboibata. Ava mnana atu anefunga kuti mukoma atofunga kuti dzamurira vachida vanodorya mari yemombe. Ini ndiri ndaive nchiziva pini. Zvese zvepafoni yemunina. Foni yashaika. Indaenda kubasa ndaishanda kumayadi. Ndoka ndaona munina agere kuya mushedi muna maita. Munina wenyu? Munina wangu. Kuti achibudira ine pachena. Achandibudiri nekuti nzosa. Vanga vafonera umwe muprofita anoidziva ane chechi pazasa. Muprofita uya akati taura vanhu vanga varipo. Ndobva muprofita ataura kuti papana maigobvu. Vasivo. Papana Chale hasi. Papana Ruka hasi. Papana Baba Tadiwa kaya. Aoni muprofita yeye. Aoni. Nina achura achitaura manje kuti. Ndo zvandabatiwa nemuprofita ende pane muprofita atambofonera. Angorindirira foni yake. I don't believe in prophet. Kana phone isongo zomna imene phone ndiyafana kuti pamufoni kuti mupurisa kana kuti chiya zvauti ndiye akamisplace phone kwete ndoba kwai saka isu topamba na baba Neru mwana baba Neru uya wamaida kuti achere mvura wamakapinga nemotikari. Baba Neru vaya ndo vanga vafonera kuya nemuni. Koyo vaipita manje. Baba Neru ndo vanga vakamira sasabhuku ende vanga varipo pafoni. Saka tose ende vakatomboibata foni yacho. Saka mese mambo pamabwana. Ndobva paya. Ndati indoda kuti tinde kumapurisa. Ndobva munina wangu ati hande tinotora baba Neru. Tinde tose mapurisa baba Neru ndo vakabata foni. Nemupurisa. Imimi woma ilipa. Ngati hande kuna baba Neru tivatori titoenda kupi mapurisa. Tabva pano tasvika baba Neru tavanaipa line vatobayira block. Vachida kubudisa mari handivanga vaiona. Vaida kuibudisa mari. Chale watotiza ende kupata kwake manje hana kutiza akaenda kuri. Akaenda akanoshanda pamushauri padhuze nepataitira musangano. Ndobva akanorisa munhu. Zvangatiza. Ndozvaangatiza pano. Saka munhu wandingadei ndisingamboita na connection naye. Akapotsa akurovesai. Shuwa maifano kuruka. Tainda kuya ini maitadiwa na kinamu. Ndasvika pana Mutubeki. Mutubeki achibva toti foni Tora kuro. ndakaitengeserwa foni. Iri pano. Neline racho zvese. Ndatotora foni iya tatoita. Dai vaekera sei muchinyika kosho
chero mumvura. Ndinyorove. Saka kaoma zvibudi. Azvibudi. Saka anofana kugara imwe mukoko yakareba. Achingoitira mvura. Oh, saizvozvo. Nyaya yotobudisa zvakanaka. Svedzerera kuti ibude zvese zviri apa. Gogi! Gogi. Gogi! Gogi ziri pano. Mungadzidi. Hapana. Pari sei? Paribo. Alright. Zvakatsemuka izvi. Zvichagopindi guru iko Jesu. Ngazingopindi guku. Zvingoenda. Zvinonamisa pamukova. Ndezvokora kuvaka kunze. Zvisipo. Vanovharira kuzvipisa. Ndomukova munoreva. Mukova nechitoti pungeripi. Dauka mukova chaiwo kitchen. Ndanimondotore mvura. Chimwe zvacho chakasita mahafu. Hafu chaiwo. Hafu ndio yamunogona kurasa. Ndinosiya zvakadai nozvorasa zvevanhu. Inondura. Inorwadza. Asi kushanda zvaMwari. Zenga anoshanda. Imi kwanisa iri. Munonditsonyerei? Kana nenguva uyainda. Wegore ripi? 72. Mozva chinoitisa mhasha kuti masales anogadzira pizza anenge ari very Kupinza mako zere mhasha. hakuna Muningina wako hana mhasha. kana sign Muningina wako ari pinenzi. ari munhu ari Ane mukadzi. ndipo vakagone makapinda Inini ndiye ndakapinda yakati iye. imimi Pakuti chi? Ane shi. Chamwakana nemadhongi maviri usati ane zvinhu ka. mombe ane 48. Wow, kusiya sina mukadzi. Ngoro iripo. Ngoro iripo? Ngoro iripo. Hanzi ngoro iripo. Mabagwa ane ngoro. Uzengo ndondiwanzira. Ndakashitambura nekutsvaka ngoro ere. Hanzi ngoro. Mazibhuru ake anosunga pangoro kana makamira kuseri kwaro hamuoni zviri kuseri. Kuri kukura kwemombe. Asi mukangotaura nyaya. Ye madzimai. Singing. Good morning, singing. Ona filmu yavazenge. Hakuna chakanaka. Kozeti yenyuvo. Atinoonesa. Haikona mama. Senge. Mbuya ndawanirwa murume. Mama ndiani Muningina wazenge. Oya. Vazenge, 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 vazenge. Musaka momuziva here mbuya Chisare? Momuziva? Handimuzivi? Oh, ndakangomona musumu mwe anyaka ndikasangana naye zveshandimuzivi. Wakanaka. Wakadi pamuviri apa wakadi. Nyama iripo here. Une
nyama yakanyanya zvinongoonana muri vaviri kwani ipapo ila msada kunditsa uchi vamambozotaurirana muchizotaura taviri nei ndotaurirana izvo zvimumhepo murora uye pedo mbi murora kwazenge murora tauya naye murora tauya naye mumbesi murora tauya naye murora Okay, ni photographer. tauya naye wekwazenge yes man pida mshanjo peta kugala pedo na pedo izi Wewe mbele. uchere sitire mkaka kumba kwedu Ya mkaka. nyama chiura yesu mabremani hanzi une ngoro azvazenga mandidhisa pazvosere nezvose mukati une ngoro chekuchikari hanzi nauyu mwana wajemba hanzi kana mukamuona hanzi mazimbombe acho amutomboone kuti muri mberi ini tendotungamirire zvemombe mukadzi wazenge dzakari dzatungamirwa kana iri nguva yekurima anongosunga oga achirima oga hatodi kuchairwa hadi unogozochaira sei ini ndiripo madzamu munozobunyara ndinotonyara ndichomboiti zvokuseka mutsve nezuva handiti padhuze nembuya kuti mbuya muri karoko yamutere mukaka handongomanya yamutere murivo takauraya bhuru ndokuka dzakapitausabatwa mombe dzazenye futi idzi dzakawanda zvenyu Dzakawanda. unouraya here uya kwezo huku hadzo mungazidini dzakawandisa ambondikokanamba pake toita sei chimbundudzai maweakness ake ekuti ainvite vanhu pamba pake Iye hanyanyi kuda vanhu. izvozvo manje ndozvatoda kuti tinge tichiita sei tichigadzirisa Makambomona uchihana bhuruku na. Ndio mimi anambona pale. haiti kuzvigadzirisa ine mere naye vatepa Ana batina. ine mere tinde mbonogocha pamba apa Alright. pagocherwe Amkaenda na mai kuacha. Ya na mai kuzowana na. ana meguru zvawirirana zvotopana nawo kudze murivo saka ndoperekedza maitadiwa kunowacha musi wacho wachazve tototi maitadiwa maenda rini munowacha Zvangazida pagira pamadhamba pachabude mvura paya. Pane zvimasiri. ndainosangana naye Wotoenda movha anafamba pake. asinokumanai kwakigara madhanga saka ndodogara chidarika pamba pemurume wangu Uchaonedanga guru. Ule mazipundo ari mudanga akawanda sei. ndopapaikira pamadhanga pepe Pamba pake. Pamba pake pano tichangobva pakabhuirwa vanhu mune godo kana kundiudza kuti murume wangu uri pedo pedo kudai pandodarika napo everyday nebasa roda kuti mukurudze kuisa zvemunhu. Inani zvigarire mudumbu sista Shirono. chikafu Chigarire mudumbu. Bozi ndikaodza ndahwa ndanyara. saka pakutosvika nekuvesa kana kuzviziva kana zvinofana kuwanda sei Apa munongoona kuti ndanyara. zvebasa Airi dakaropera manje. zvinopera Aropera amoti ngasareva. marinongouya wakagara saka ndodii ndosasa kudai Mosasa zvekuti kuti tisaite dete seri. zvaita Nebadza chero foshoro kama muchigona. Saka dei musiri murungu taitoti let's carry on. Manje tikati carry on nemi mari aizobuda. aibudi ndetendera kuti hana wabasa lebasa Chero kunoitsvaka ime musera nguva. iri kuiwana sei tototosera pani
Ah, ndambosisawo zvakawanda. Chase vanhu vajaira kufoshora. Iwe. Ademba kusho. Hayi bo isita kumbonobika. Hayi ndai. Olati. Kumbonobika. Ubuye. Moti kudini basa randaita? Imashanda. Mashanda nesimba raJesu. Saba kuma kunde tokora. Saka mambozhiwi. Gore rino. Buyaka. Zvida kutotsva kubva murume. Matsvakirwa bazore basa nomuchagona rekuno muno mumapanya muno Manje chimira kudzi. Ndoti munogona nekuti munongogara nyange muhuruva. Zenga anosara ega ndenda kutogara kana magumvumo. Yeah. Zenga so. Mwete kuvumu. Ndenda kutinga kunoitsa zvekuwaka mutsango. Zengi. Wakakutaura. Zvoma ndari kugara sei ega ari kufara here. Ane mbone basa family. Anongoja ega. Komombe zvokudya. Ega zvese. Andamubatsiri. Imi mondobatsira. Ndizvere bambo. Yondobatsira ava. Asi kwai ndamundobatsira. Kwete kufudza mombe. Andamubatsira nomubatsira kufunga kutsvaga mukuru basa nemusikana webasa. Komana akaenda manje. Wampeya naye. Oh. Kana mvura ina Saka kana anobikirwa nani? Oga. Asi uda munhu anomubikira. Ndamubikira kana kuti zve2 days. Monditsonya kuti ndiye. Ndimudati muri zvevasenga.